Ndinokutokezai mabuja atauya dzanyasi zuva rochimakumi matatu mwedzi uno wa Chiwabvu tikandorara tikamuka mwedzi uno unobva waita kukuhwa tikutenda chikara nokuti chengeta muna dzanyasi waNelson Chamisa waenda koringa kuti zita rawo rimochere mugwaro rawavhoti nyasi wati aiwa zvirimo zvese zvisvinu ndizvo chaizvo zvawakanyoresa. Izvi zvaitika kunzvimbo yokuwadzana apo vanhu pawandoona kuti ndiye bvawaita kumomotera unga nyuchi atopedzisira atoita karari kadiki ipapo tikuramba tichizvitenda kuti aendawo koita wamwe wabato rache wakuru waendawo koringa mazita yawo wamwe wakayaboya wamwe waribe kuyaboya rekai tione kuti zvichaperera papi apa utoile silaigwana ari ndiye mukuru wosarudzo kuZEC agoreketai kuti vanhu ngavareke kugosha zvavo nokutoti mazita yawo ari kuyaboya ba nokuti paribe munhu acharambidziwa kuvhota nokuti ari kumboreketei ari kumborewei nokuti zvii zviri kumboitika. Wamwe vari kutotadza kuziva kuti chii chaizvo nokuti wamwe wakatonyoresa mugore rino chairo mazita yawo aripoba wakanyoresa mwedzi wokutanda wogore mazita yawo arimoba unobva wazvisaya kuti zviri kumbotekaira sei. Rekai tigoramba takaringa ipapo pokare wamwe wari kunze kwenyika waribe mafoni waribe hama pokare dzinokwanisa kuwaringira nomafoni wari kuita kusaya zvokuita izvezvi nokuti dande mutande roZEC riya rokutarisa naro bvrinspection.zec.org ipapo kwai rakatoita kupfa zvaro riribe kusenza zvakaita kuoma. Rekai tirambe takaita kuringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Wamwe vari wamiriri mudare reparamende wobato ZANU-PF vari kuda izvezvi kuedza kuti kamutemo katsva koelectoral amendment bill katekaidziwe nokuchimbidza zvokutoti ipapa vari kuramba vachivhiringidziwa chaizvo nowakomana nowasikana wobato roCCC wari mudare reparamende kureketa kuno waagotoreketa kutoti wamwe vari kuringa watoti aiwa izvozvi izvi ndo zvaita kuti zuva rosarudzo rekogozikana kuti ndorini nokutoti wari kumirira kuti wakaise kamutemoka kobva kasainiwa kuti kakone kugosenza nokuti wakaidanidzira zuva rosarudzo paribe kuisiwa kamutemoka nyangwe kakazoisiwa kanenge kakusenza pasarudzo dzinoteera haidi pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa ipapa kuona kuti zvinopera sei. Dare remakurukota onyika ragoreketa iro kuti izvezvi rabvumirana kuti richiise rimwe boka pokare rinoringa masenzero warayiridzi munyika pachirungu wai Teaching Professionals Council wada kutoisa mutemo ipapa. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei kana kuti unenge uinei mutemo wacho ticharamba takaringa. Ivo vari kureketa kuti kwai kanzuru iyi wakaiisa inenge iri kuringa mabasa pokare nokuti zviri kudzifundzisiwa zvo zviri zvisvinu chere. Rekai tirambe takandoringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Wakuru wehurumende ipapa wagoita kufara chaiko wachireketa kuti wadanidza mukuru kumuzinda weAmerica anoringa nozvewabasa wese nozvese zvinoitika kuAmerica asi asiri ndiye mumiriri wayo pachirungu anonzi charged affairs kwai ndiye wadanidza kuti wagomunyepe kuti iwe gorekai zvamuri kuita zvokureketa kuti vanhu endai kovhota murunyararo pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa ipapa nokuti sei ipapa ana George charamba waita kupaumba kurwadziwa kusvikira pakudandi ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zviri kuenda. Zuva ramangwana kune wamwe vari kuburika vari kuti ndo bato roANC ramadhuku kwai ragotiro vari kuda kuti wagone kubisa ravhimo madhuku pachigaro. Nyaya yacho rizere tiribe tichagokunyepai kana richinge raburika kuti vanenge vari kumboreketa nozvei vanhu idi kusenza nomutungamiri wenyika kuribe chakunobatsira dzimwe nguva kana upfumi hwenyika hwakandopazika hunopaza munhu wese. Ipapa wabasa wanosenza kuAlpha Media Holdings yaTrevor Ncube ari ndiye mumwe wechipangamazano wamunangarwa pokare akamboita zvese zvokuti atsigire wamunangarwa mugore ra2018 ipapa kwai wagototi aiwa tichazvikona zvokuuya kubasazvo tabweka tichiribe mari nokuti muri kutambirisa mari isingasviki
kana zana romadhora chairowo mari yokuAmerica. Pakaita kunyangariwa rekaiti tiringe ipapa kuti vanenge vachizvikona chire zvavari kureketa zvowana iyo Trevor. Ipapa mari yomunyika vari kuita kuda kuedza kusvika kumari iri panze pamusika wopanze. Kureketa kwanyasi $1 ribodzi romari yekuAmerica raakutosvikawo $2 2,500 $2,577 Zim dollars for $1 pachirungu. Ipapa wagopa mamirioni 15 rekaitira mbetekaringa kwaisondo rinouya kawanenge wakundopa mamirioni 5 omari yokuAmerica iyi rekaitira mbetekaringa kuti vanenge vachizvikona sei. Bazi hurumende rinoringa nozvo ivhu kwairagoita kuparura iro yairi kuti i-cadastre project muguta reHarare kuti kwaitigoringa kuti ivhu ririmo rakaita sei, pokare riri papi, nokutoti zvakadini kuitira kuti rikone kugobatsiwa zvisvino. Rekaiti rambe takazviringa izvozvo kuti zvinoenda nokupi pokare. Mumwedzi yokutanga yegore mitatu kusvikira muna kurume, vanhu varinze kweZimbabwe vagotumira mari inoita mamirioni $420 chaiwo $420 million kubva kunze kuuya munyika. Ipapa gore rapfuura mwedzi ibodziyo wakanga watumira $391 $387 million. Idi zvakaita kuoma, zviri kuningisaka kuti upfumi hwenyika hwakaita kupaziwa. Tiringezvo nhabvu yedu iri kutungamidziwa noPSL yagonyora tsamba kuenda kuna kadzitape nyika yese. Paizvezvi zvinhu zviri kuitika zvokukubana nayo wanorayiridza nhabvu pokare nhoo yese wanenge wachiridza pembe nokudini kwaidai zvamisiwa. Idi zvakaita kuoma, zvinonyadzisa kuti mukore uno vanhu vachiri kuita zvokunyirana noana muzvinapembe. Aiwa zvizvinoba izvi idi tiri kuramba tichitsigirana nawo kuti zvakanyangara izvozvo. Bulawayo Chiefs wabasa wayo wari vatambi webhora waenda kudare dzimhosva kuendesa chikwata nokuti ichiri kufanira kuwabhadhara mari inoita mamirioni chinoita $40,000 pfumbamwe zvomari yekuAmerica, $49,000 pachirungu. Kwaindo zvawakabvumirana kuti wanofanira kuwabhadhara kana wakahwina mukombe wochibuku wawakahwina uya. Ipapa pamukombe iyu wakagopuwa madhora wokuAmerica $70,000 chaiwo. Rekaitione kuti zvinopera sei. Ipapa pakatoita kunyangariwa chaiko. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Tiri kutanda tirimo muSouth Africa. Kwai South Africa yagoti Putin anenge aine inonzi pachirungu diplomatic immunity. Heno manje kuti vachaita sei ipapa. ICC yandoti nyangwe mukamupa musungei basi, musungei. Heno mabi angu rekaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvichida nokupi kana kuti zvinenge zvichidini. Apawo tiri kurwadziwa kwapinda nyahwa yeanonzi UCB's Makaiza anga ari mumwe kadzitape. Anga atori musvinusvinu nyasi aripo achitoita zvaanoita, akwanise andogwabva aita pfari kwabva atoti aiwa sarai. Imikai zvakaita kuoma, tikundoti mweya wache dai wazorora murugare. Dare guru romunyika yeSouth Africa ipapa raita kukochomora chaiko bato roANC ragonzi bato rinofanira kubatirwa midziyo inokosha mamirioni 200 $102 million yochikwereti chainacho. Wakomana chimbofunga iri bato reZANU-PF riunzi rabatiwa nomhosva kudare rodzimhosva rakubatirwa midziyo yakakosha. Imikai rekaitione kuti zvinopera sei izvozvi. Asi pakaita kunyangariwa panosvika sarudzo dzogore rinouya peno kunenge kuchiribe nobatori rekaitira mbe takazviringa kuti zvinenge zviri nokupi. Nyika yeBotswana iri kuramba yakaita kutsika pasi, iri kudaba zvokuvhundutsiwa. Iri kutoreketa kutoti De Beers kana muri kudaba zvatiri kureketazvi, aiwa garai henyu, garai matekaira muchibuda, tiri kudai bamuno, tinowana vamwe vanokona kutipa mari yatiri kuda kuti tiboye pamangoda edu. Ndokuita nyika yakasimba kako, rekaitione kuti zvinopera sei. Wakazvikona aiwa zvinoita zvisvino. Namibia yagotoreketa iyo kuti izvezvi yakutoringa kuti ikone kuboya zvikamu zvomakambani anocherachera pabodzi pono makambani opeturu.
imi pakaita kunyangariwa ipapapa pachareta kuchema wazhinji. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvichienda nekupi. Ndiyo kaa pachirungu expropriation without compensation inoreketiwa namarema iya. Rekai tione kuti inenge ichimbopedziwa sei. Tiri kufara kuti kunyika yoGhana kwaitiwa kuvhuyiwa kwomunhu musoro akaita kumuka ari bekurarisiwa. Ipapa kwai munhu uyu abisiwa chimwe chinhu changa chiri mupfungwa dzache chinonzi brain tumor pachirungu. Asi tiri kufara kwai zvaitika ari maawa anosvika masere chaiwo achindovhuyiwa wachibvisa kwayanga ari kundoimba simudzai mureza inoimbiwa kuGhana. Tiri kuramba tichireketa kuti aiwa makorokoto. Mukatikidzwa Kenya yakureketa izvezvi kuti nyika dzomuAfrica dzakufanira kuti dzisiye mari yekuAmerica. Kwai mari iyi yanyanya kuvhundutsira vanhu pokare nokuti tadzisa kusununguka kupombonoka nekuita madidi aJorgina mukutekaidza kwezvinhu zvedu, nekuti tinoramba tichindokwenyiwa kunzi imi rekai izvozvo. Rekai tione kuti vanozvikona chire zvauri kureketazvo, kana kuti vari kuda kuti nyika dziende kwese kwese kwakaita kuita pasi chaiko. Tinoramba takalinga kwazvinenge zvichienda tichikunyepai isusu naMhanduwe WeNhau. Tiri ipapo zvedu kwanyasi. Aiwa, tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.